Hello guys. How are you? It is Say Thursday and I hope you're having a wonderful Thursday. Kumatimana inika kwa muri. Before we start, pane munhu akaisa mari anonzi Zeti Ndlovu. Akaisa 200 rand mu account mangu. But Zeti Ndlovu abana kutaura kuti vanogara kupi. She didn't say anything. She didn't send me the proof of payment kushow kuti hai ndadeposita mari mu account saka nombora munditumire ndogara nothing. Please Zeti Ndlovu ngiyacela talk to me. Mzona nhasi tine nyaya yekutanga. Inyaya yakatumirwa namama. She's 60. Now, my comments osamuchasiya. This could be your mom. So be careful. Number one. Number two, we are sinners who sin differently. Saka, let's be respectful because she's our mother. You know, all right, let's start. Tete makadi ndiri mukadzi mukuru atova over 60. Ndinorwadzwa mumwoyo nezvinhu zvandakaita mukukura. Ndinozvifunga asi iye zvino ndava munhu anonamata anoenda kuchechi. Ndinozvifunga kuti ndakazviitirei asi ndinokumbira kuti muverenge message yangu makavanza zita rangu. Zvakaitika ndezvekuti ndichikura ndiri mwana akakura asingagara nababa namai. Ndaingoti wada watora ndichingosevenza. Ndakazopedzisira ndava kuno kwa Mutare. Ndiri kuno kwa Mutare ndakagara nevamwe vainge vasiri hama yangu. Vakandifarirawo vaiva murume nemukadzi. Murume wacho ndaimuti Budibudi aisevenza kuma India. Kapu iyi ndichaiti Andrew na Angela. Zvadaro pa next door pataigara paive nevamwe baba vakaita vechikuru vechirudzi. Murume akandinyengera. Ndinofunga kuti ndainge ndine 15 years panguva yacho. Akandinyenga ndikamuda saka ndakabvuma hangu. Murume uyu ainditora achinorara neni kumba kwawo masikati. Ndikatumwa kumashop ainditaimira onorara neni dzimara ndibate nhumbu. Pandakabata nhumbu, shamwari dzemukadzi wandaiti Budi vandaigara nawo dzakadipa mushonga wekuti ndimwe. Zvimwe pada vaifunga kuti inhumbu yewandaiti Budi, asi kwete nhumbu iyi yanga iri yababa vepa next door. Vaida kuzama kubvisa nhumbu asi yakaramba kubva. Ndakabva ndatsvakirwa basa murestaurant imu mutown ndikatanga kusevenza. Saka paside perestaurant panga pane driving school paiva nemumwe mukomana uyu akandida ini ndikamuda. Mukomana uyu ainditora oenda neni kumba kwaigara onorara neni. Asi papo ndainge ndisati ndaziva kuti ndaive nenhumbu. Nhumbu iyi ndinoona sekuti ndakaiita mukomana uyu asati asangana neni pabonde. Asi ndaisava sure kuti nhumbu ndeyani. Pfungwa dzangu zhinji dzaifunga baba vechirudzi. Saka ndakaudza baba vaya kuti ndine nhumbu vakati vainge vasingadi kundiona. Ndakabva ndafunga kuti sano nderipi. Semunhu akakura asina vabereki ndakafunga kuti mwana wangu agokura achiita upenyu hwandaita. Saka ndakabva ndatizira kumukomana wekudriving school. Mukomana haana kuramba. Asi ndanga ndisiri shuwa nacho ndechekuti muridzi wenhumbu ndiani nemhaka yekuti mwedzi wakabata nhumbu ndainge ndisingaendi kumba kwemukomana uyu. Zvisinei ndakagamuchirwa kumba kwemukomana uyu. Akandida ndikanopembererwa. Ndikagara. Ndikanoponera ikoko zvinhu zvikafamba zvakanaka. Asi vana tete vaiti toda kuona kuti nhumbu ndeyabhudhi vedu here. Kana atozvara mwana iyeye anofanira kutoita imwe nhumbu. Kuti tizive kuti bhudhi vedu vanozvara sezvo ari munhu akawanikwa kuchirungu. Ndakagara nemwana wangu. Asi ndichitarisa mwana uyu akafanana nababa vaya vekuramba nhumbu. Asi kuti nditaure ndakati handichataure. Ndava kutogara ndakanyarara. Asi ndakazviudza kuti zvandakaita izvi zvekuchengetesa murume mwana asiri wake handizvipani zvakare. Chero gumbomba panze Mwari ndivo vanoziva. Ndichizvisimbisa nenhema dzinova dzakandishungurudza kusvika zuva ranhasi kuti ndisvike pano ndichitaura. Mwana akakura. Mwana asati akwanisa 2 years ndakaita imwe nhumbu. Ndikazvara umwe mwana wandakazvara pechi2 aiva wemurume wangu. Kana ndakatarisa akafanana sekuru vake kubva ari muchipatara. Ndikati aiwa tazviona. Wekutanga akada kufanana neni. Akada kufanana baba vaya vekuramba nhumbu. Haana mafeatures aunonyatsoona kuti ndeapi. Saka ndaingogara ndine confusion. Tagara nemurume ndakaita mwana wechitatu. Pandakaita mwana wechitatu ndaive ndadzokera kubasa. Pandakapona mwana wechi3 murume uyu aindiendesa kuchikoro. Ndichienda kuchikoro tete kuya muziva kana wanga wagara une dhimoni rakaipa ore chihure. Ndakabva ndatanga kufamba ndichitsvaka basa. Saka tete munongoziva vanhu vemuno munyika kwaitanga wandida
ndigokupa basa. Asi koko kwataigara paiva nomumwe mukomana mutsvuku-tsvuku nemukadzi wake mutsvuku-tsvuku, vaive nevana vaviri. Murume mutsvuku akabva andinyenga, ndikamuda. Pandakaisa maCV kubasa kwake, asi haana kundipa basa racho. Murume akatanga kuuya pandaigara apa. Ndaiva muzvere, omira nechepadivi, ndoenda kumota kuya. Asi zvinhu zvandaiva ndatsidza kuti ndaisazoganga kumurume wangu. Murume mutsvuku akarara neni ndofunga ruviri kana rutatu. Ndinenge ndakaita nhumbu, handichanyasoziva kuti yanga isiri nhumbu here. Ndikamwa masamba akawanda ndikabhlidha, ndobva ndasiyana nemurume uyu, ndokubva ndagara. Ndakabva ndawana basa, ndanga ndava nevana vatatu kubasa kuya kwandaienda. Munongozivawo nezveshamwari tete. Ndati sevenze ndakakuchena, ndava kuonekerawo, ndobva paita imwe shamwari yaisevenza pane imwe kambani anga asina kuroorwa. Ndokubva ndinyengera murume waisevenza naye. Ndakabva ndada murume uya. Pandakada murume uyu, ndobva ndaita nhumbu. Ndakabva ndairega dzamara 5 months. Ndikazoti aiwa, handingazvariri murume wangu rimwe gora. After all, ndanga ndisiri sure naye. Ndakazvibvunza kuti ndiri kuitirei ndichiita zvinhu zvakaipa kudai. Musikana weyo kundinyengera mukomana aitoziva kuti ndine nhumbu. Kumba kumurume ndainyepera kudzungaira ndichiti pane chinhu chiri kutamba mudomo mangu. Murume wangu wekumba aitofara achifungidzira kuti inhumbu yake ndaimunyepera. Ndakabva ndati beta tiende kuna vamwe mai kwandakaendeswa nemusikana kundipinza muna taisireva. Mai vaya mheno zvavakaita vakatarisa kuzasuku, ndokubva vatora zvitanda vakapfekera zvitanda kuzasi kwangu. Ndakabva ndatopinda muleba ndikapona mwana uya, asi aiva akafa. Ndakabva ndaenda kuhospital. Kuhospital vanenge vakazviona kuti patambwa metsi, nhumbu yakabvisa, kwava kundirega ndakadaro. Zuva rose ndikaziva kuti mubairo wezvivi rufu. Ndakazoklinwa zuva rovira, indainge ndaenda kuseni. Ndaingova nechimwana chiya chakafa padivi pangu. Ndikati ndazviona, handichaiti zvisina basa futi. Ndakadzoka kumba. Ipapo ndaive ndasiya musikana anobatsira basa pamba. Mai vaiva kundibetsera kubvisa nhumbu, vaiva nomwana, saka vakandipa mwana kuti asare nevana. Ndinenge ndakagara 2 or 3 days kuchipatara. Asara nevana ndobva vatanga kudanana nemurume wangu. Ndakakasira hangu kuzvibata. Ndakadzoka kumba ndikasvikoenda kubasa, asi ndaitemwa nemusoro. Ndikasvika ndikarwara. Murume wangu ndakamubvunza. Ndakazodzokera kuhospital kunogezwa zvakare after ndaita imwe discharge. Ndakabva ndatanga kurwara, ndobva ndatuma musikana mapainkiller manero. Musikana akaenda kunotenga. Murume wangu aimwa doro uye taigara pedyo neshabhini. Musikana nemurume wangu vakazosangana munzira, ndobva varangana kuti vanoonana sei. Musikana ndaive ndati akiye goni nekunze sezvo kumuka kwaindinetsa. Ndaitoita zvekukambaira. Musikana akaenda nemakiyi, vakasangana kumikoto vakanoita mabororo avo. Ndoona musikana akaenda kumagrosa kumapatsi 6, 7, 8, 9, 10. Musikana hangadzoki. Kuma 11 murume ndobva adzoka kwava kunoka apa ndiri kurwara, kwakudaidzira kuti handiti mune makiyi here. Murume ndokuvhura ndokupinda. Angosvika achipinda ndokusvikopinda mumachira. Ndokumudza kuti ndatuma musikana kudhara kuti anonditengera mapiritsi asi asati adzoka. Ndikatobvunza kuti hamusi kudya here. Musikana asi abika. Izvo murume ari kutoziva kuti vanga vari vose vachiita mabororo avo. Pasina kana 5 minutes murume akapinda. Musikana akabva apindawo apa sketi yakanyorwa kumashure. Ndokubvunza musikana kuti kwanga uripi? Hanzi ndazotorwa nevamwe vanhu vakaenda neni vakandikwidza mota njani. Tete unongona kuti nhema tsoka. Ndikamuti kopa waenda kumashopu wambosangana nababa here? Kwava kunyemba kuti handina kumboona. Ndakabva ndamunyepera kuti ivo vari kuti vakuona. Ndipo pakazobvuma kuti vandiona neshamwari dzavo vakandiperekedza vakandisiya kumagrosa. Ndo maziro andakaita kuti vanhu ava vaionana. Ndikabvunza murume ungotsika-tsika. Ndakabva ndangoti alright, semunhu airwara. Ndakabva ndadanirwa ambulance zvakare ndikadzokera kuchipatara. Pandairwara murume ainge asingabvi mukicheni sokuti aiva kudanana nemusikana uyu. Zvimwe zvainge zvoitwa nemusikana sekuzora vana lipstick zvinova zvandaisada. Musikana aive nesapoti yemurume wangu. Ndakazodzoka kuhospital ndava nani ndikaenda kubasa. Asi kubasa vakanditi ndiende kunozorora. Ndikaona murume ariko achikurudzira musikana kuti aende achitya kuti ndozoita noise.
nemusikana. Mugoona tete ndaingenda pamusikana pay yake yose. Apa haana kumboshanda chiro 2 weeks. Pakatanga basa aisava nemachira, ndikatomupa mari yangu yekuti atenge machira isinei nebasa. Ndakabva ndaenda kumba kumusikana uyu. Murume akamboda kuramba asi takazongoenda. Ndakanoudza mai vemusikana mabasa emwanasikana wavo vakamurova. Vakashora behavior yainge yoitwa nemwana musikana. Ndakagara tadzoka kumba tisingawirani zvakanaka nemurume. Murume achizama kundinyengerera, ini ndichiomesa musoro, asi takazowirirana. Takagara ndokubva ndaita shungu dzokuti ndaizoitawo zvangu nekusaidi. Ndakazopfimbwa nemwe mudhara ainzi Mr. Nyoni, ndikabvuma. Saka ndaiti kana ndoda kuenda kwemudhara ndainetsana nemurume ndoti ndoda kuenda kushamwari dzangu. Izvo kwani ndinenge ndichienda kwemudhara Mr. Nyoni aitogara pedyo nesu. Tikangotukana nemurume ndaitomuka ndoenda, ende Mr. Nyoni vaitozvifarirawo. Kubasa ndakabva ndanengwa nechimwe chikomana chaiva chidiki kwandiri. Ndikachida chikomana chiya nacho sebenzi. Mukomana uya aindiinvita kumba kwake ndoenda. Takaita zvatakaita nombutugu tokubva yabata. Mukomana uyu aira mutupo unoira murume wangu. Ndikazvudza kuti numbu iyi handibvisi. Ndakagara ndikazvara mwana, murume ari kungoti mwana wake. Mwana wandakazvara musikana ngafa nemukomana uya zvekuti ndaitonyara chero kushanyirwa nevekubasa. Vakati vaida kumuona. Vanhu vekubasa vaingova nekufungira kuti ndizvo zvingava zvakaitika. Vaiti vakamuona voti mwana uyu akafanana ningi, vongotarisana. Mwana uyu ndakamupa zita remukomana uya, asi mukomana aisada nezita rake achiti zvaimunyadzisa. Tete mukomana uyu aive nemusikana wake waida kuroora. Vakazororana asi ndakanzwa kuti vakarambana, asi zvainge zvisinei nini zvekurambana kwavo. Ndaisava munyaya dzavo, zvaiva zvavo. Mwana wemukomana uya aripo atova kuma 30 something. Yes. Anotova nevana 3. Akaroorwa nemurume wake anobva vemumusha vaingoti tazvarirwa mukaradhi. Aive nevhudzi rababa vake. Ndakatanga kunetseka kuti ndadzokororazve futi magora 2 mumusha mevanhu. Handiti ndaiva ndatsidza kuti handichazviiti. Zvinondirwadza tete. Ndoziva kuti ndichatukwa kana vanhu vakatera stori yangu. Asi ndakashandozviita sei nokuti ndakakura ndisina mai ndisina baba. Vabereki vainge vakarambana. Ndaizviti ndichaita munhu wakanaka asi ndakakonewa. Ndinotokumbira kuti Mwari andiregerere. Tiri kuchechi uko ndaigara ndichinetseka panoparidzwa ndinenge ndichingofunga zviya. Ndakamboita sekuti musoro wangu wakuvhiringika nenyaya iyi tete. Ndakatsvaka munhu wekuudza, ndikanzwa kusununguka mwoyo wangu. Tete, ndinokunzwai muchiverenga nyaya dzevamwe. Ndinokumbirawo muverenge nyaya yangu. Muudze vakadzi vasaita zvakaipa sezvandakaita. Zvakashata. Tete, zvakashata zvinoita kuti usagara zvakanaka mumwoyo nekufunga. Baba vevana vangu, mudiwa wangu, vakashayika kare. Zvinondinetsa kana ndikafunga kuti mwana wandakapomera murume wangu wekupedzisira, murume wake akauya kuzoshevedzera chete. Ndinofunga kuti I'm being punished. Chero paakauya kuzoshevedzera nechemoni, ndaizvudza kuti hafaniri kunge achishevedzera pano, sokuti vanava havasi pano. Chero mari dzavo handinei nadzo tete. Mukuru akazororwa, murume wacho hana kupedza kuroora zvake, asi mwana akagara zvakanaka. Vemurume wangu chaivo zvinhu zvavo hazvisi kufamba zvakanaka. Ndinokumbira kuti Mwari vandiregerere. Ndakaresva chaizvo. Pakashayika murume wangu ndakagara about 14 years ndisina kufambidzana naye. Kwete nekuti ndaishayiwa, nokuti ndaiva ndichiri mudiki. Ndaitoramba vaindipfimba ndichiti murume wangu akaenda nazvo. Saka ndaike ndisingadi zvemunhu. Ndakazoti ndagara ndatova nemuzukuru ndokusangana vamwe baba vanochovha nezviwonda fiti. Murume uyu aiva married. Saka ndakasangana naye pandaimuhaya achipota achitakura zvinhu zvangu. Asi murume uyu tete aiti nemudzimai wake havanyatsonzwanana zvakanaka. Aitotaura kuti dai takaonana tiri vadiki taizofitana chose. Ndairamba. Hameno mweya wakazondipinda rimwe gore. Ndopota ndichiti kwese kwandinoenda ndomudana. Murume wakuchovha aingotarisa chivakashure kana ndakapfeka sketi inotivedza muviri. Rimwe zuva akazokumbira kuuya kumba kwangu achiti ane zvaida kutaura zviri serious. Ini nechemwoyo
ndaive ndatodawo ndikamutawe tete handizi kuti ndine dhimoni rakadii. Murume aiva netsvine aiva asingagezi, hembe imwe chete isingawachiwi. Ndofunga mukadzi wacho aivawo chapa, asi ndainge ndamuda. Ndakatsidza kuti ndichamugeza ndigomuwachira. Aiti akauya neshena ndaimupinza mubathroom ogeza, togara mulounge ndimo mataitira zvinhu zvese oenda hake. Asi pandakatanga kuenda kuchechi, muparidzi aiparidza shoko rainge rakanangana neni kuti waibatirira murume iyeye. Apa muparidza aiparidza achiuya kusaidi kwangu. Kubva musiyo ndakangotanga kuora moyo. Kuuya kumba kwangu nange ndisingachadi kuti auye. Kuenda out naye nange ndisichadi. Ndaiti aende kumukadzi wake. Chimwe chinhu chakanyanya kundirwadza tete mumuzi takagara. Mukadzi wemurume wechiHonda Fit akafona achida kutaura nemurume wake. Mukadzi uyu aiti angaona mameseji mufoni nemurume make. Ndakaramba kuti ndini ndikanyeba kuti mwana wanzvadzi yangu ainge ambouya aivaenda South Africa. Ndikatanga kufunga incident yemusikana webasa ndainge ndarwadziwa nazvo. Saka peni yainzwa mukadzi uyu ndaive ndichiinzwisisa. Tete ndakazongocheda ndikasiyana nemurume wembichana. Manje tete ameno zvinoitika nemafoni edu aya. Kungonzwa nyaya dzepano dzekudanana nenatezvara. Ndinotanga kuda murume. Kutoimagina ndichirara nemurume zvinova zviri wrong. Ndinombogara asi zemo racho rinongokwira. Vatete ndanga ndichida kuvunza kuti kana ndichida kudzima pa YouTube kuti ndisasangane dzimwe nyaya dzinondikwidza zemo ndodzima sei, because ndakakanganisira murume wangu zvikuru kumupa vana vasiri vake. Ndoda muzvitaure asi musaburitsa zita rangu, chero ID, chero voice rangu. Ndichafara kana mukaburitsa nyaya yangu. Tete chinondirwadza ndechekuti mwana aiti akarohwa nababa vake ndaibatikana. Kusvika murume abvunza kuti asi mwana hasi wangu. Ndotopindura kuti asi murume wangu hana mbobvera. Azvisa musoro. Tete handizivi kuti ndakasangana nevarume vangani nokuti vakawanda. Ndakakanganisa tete mberi kwaMwari. Zvekusekwa nenyika handinyanyo zvitsvaki. Ipai vakadzi yambiro yokuti ngavarege kuita zvandakaita inini. Ndakarechera pasi nekudenga. Ndoziva ndichatukwa kuti benzi kana kuti hure. Chokwadi ndaiva hure. Asi chandaihurira ndainge ndisingachiona. Ndaive ndisingamidoro. Apa ndaive ndakarorwa. Ndombozofunga kuti murume wangu kusapedza pfuma kwakaita zvimwe zvairatidza kuti haungapedzi kurorera hure. Ndaida zvaMwari. Asi handizivi Satani chaindipinda sei. Ndinotenda kuti Mwari akandisunungura kubudikidza nemufundisi vaiti unorara wakambonera murume wako sei. Nevarumewo ndinokumbirawo vaite zvakanaka. Apa murume wangu aindida. Ndikazvifunga so nhasi ndinorwadziwa. Ndinonzwa kuremerwa. Vatete buditsai nyaya iyi kuti vakadzi nevarume vazive kuti dzimwe nguva kuti vamwe vakadzi havana kumira mushe. Unochengeta vana vasiri vako usingazivi. Murume wako hasisiko. Kuti ndichizvitaura hama hazvichabatsiri. Vana havazivi. Ende unotoshaya kuti ndikada kuzvitaura ndinotangira papi chaizvo. Unovaudza kuti kudii hazvigoni tete. Uregerero ndiro rwandinokumbira kudenga nepano pasi. Shoko raMwari rinoti come as you are. Hanzi even though your sins are red as scarlet, I will change them. Kwai ndichawaita kuti aite white. White, pure white. Murukwa zvamunotaura achaita white. Futi white haisiwaite achaita pure white. God will give you a plain page to start again. Pane nyaya dzakawanda dzavataura apa. Chandoda kutaura chekutanga ndechekuti zvakaoma. Mumisha yatinogara mune masecret. Mumisha mune masecret. Ende gogo vakatonditi kana maverenga mapedza ndiudzei ndidelete kuno because vana vangu havafaniri kuzviziva izvi. Ndosaka ndati musati matuka, be careful not kutuka venyu. Zvekuti kwamutare nechichi zvinhu zvinochinjiwa zvanimoziva. There imwe city, it could be Gweru, it could be Kwekwe, it could be Harare. So this could be your mother. Asi chandoda kuti muzive ndechekuti munyika mune masecret. Muma families mune masecret. Saka ndo nyaya iri. Gogo vatara kuti YouTube inosuggesta zvinhu zvekuti ndakarara natezvara ndakadii. Channel iyoyo ikauya video ikasuggestewa nditi pane zvimabhora 1 2 3 zvimadododo bayai mati not interested. Zvisauya. Gogo ndinokushuwirai kuti
mugone musatobozviona zvinhu izvi because mukazviona YouTube inoramba ichisuggesta inorecommenda because inoziva kuti munozvifarira. Musazviona zvekuvatana kuti kwai uyu akazovatana ningi uyu akazovatana ningi zvinobva zvakuactivate ika kuti wani matira kuti motoimagina muchiita futi. Saka musazviona munobaya kuti not interested. Number 1 ndoshuwira kuti number 2 muteerere nziyo dzekuchechi magospel songs chaiwo anokusumudzirai pa YouTube pane masemon akawanda ndichakutumirai ku WhatsApp kwenyu ndichakutumirai kuti mugone kuteerera shoko raMwari zvinhu zvinokuswededzai pedyo naMwari. Alright, number 1. Number 2 ndino urombo kuti pakatanga zvinhu zvese pane murume akakubatai mune 15 because this is statutory rape. She was young at 15 vakanaintroducewa muzvinhu when she was young. Handiti saka zvikabva zvatoendera ende funga kuti handi pane masoul ties anoitika nechi paunovata nevanhu paya unotora mumadhimoni uchitora pamadhimoni iye zvino right now she is addicted kuita sex. Saka you know zvakaoma. She's a munhu mukuru. Guys, this is my mother that I'm talking to. You understand me? This is very difficult for me to be talking because she's my mom. They might hear audio ndi mama munhu mukuru. I don't even know what to say to her. But chandinokumbira kuti ndechekuti you need to forgive yourself. Number 1, forgive yourself. Forgive yourself. Ende zvakaoma because vana vatokura vatova ma 30 something handizivi kuti festival ni hombe sei. Murume akatofa. Murume akafa asingazivi kuti vana vasi vake. Number 2 gogo vakabvisa nhumbu nezvitanda. Ndanzwa mwoyo wangu kusumuka vachiti kwai vakapinzwa zvinhu kuzasi nezvitanda mwana ndokubva afa. You need to forgive yourself for that also. Ende munogara sei nazvo zvamanga muchitaura kuti haugoni kana kurara. How do you sleep uchiziva kuti wakauraya mwana waiswa zvitanda muzasi? Tainda musikana aishandira gogo akazotanga kudana nemurume wavo zvikavarwadza. Handiti but gogo alright handidi kublame I don't want alright gogo vakarwadziwa kuti ko munhu akudana nemurume wangu gogo mubva toti samurume ndichamuratidza I'm going to show him ndichamuratidza ndobva vatanga zvakare kudanana nevana vadiki nevanhu vakuru zvese ipapa. We're just sinners who sin differently. Asi ndosaka kuchinzi kwai kwekupedzisira Satani uchakandiwa mugomba rakareba rinoenda zenda kuenda is going to be bound in chains because Satani utambudza vana vake. Gogo, I think Gogo needs somebody to talk to because munhu mukuru. Ndichavapa munhu kuti vataure nawe achaita kuti vagone kuzviregerera. Uyezve we are also planning kuti every Friday manheru tiite Zoom yekuti vanhu vanamata. We need to start praying, guys, because people are going through a lot. Vazhinji venyu vari kuona ndoziva kuti muchiti gogo vakapenga. But imi mutori nezvitadzo zvenyu mimi zvamusingataura. Vanhu usaona zvitadzo no one is perfect. Ndakaudza gogo ndikati at the foot of the cross tose takafanana. And ndoda kuti gogo number 1 apa tinoda kuti muzive kuti Jesu akauya kuzofira vanhu vakaita semi. Saka Mwari vanoregerera. Ndinoshuvira kuti gogo ndinokushuvirai zvakanaka. Uyezve ndinokushuwira kuti musaona zvinhu zvinokutrigger because you know your weakness. Handiti chimwe chetatu handizivi hangu asi tofunga kuti nemobayiwa depo rinopedza mafeelings ose zvinani mugare nemusina mafeelings because zvinoramba zvichikushungurudzai. Tete munofara here ndauya nesecret or should I say confession that has been hurting me for the past 10 years now. Ndiri mukadzi ane makore 32 ekuberekwa. Let me take you back in time kuma 2014 ikoko. So ndaive ne-this best friend of mine. Taive tsika ndetsikewo tete taigara muneighborhood imwe chete uye takaenda tose kusame school both primary and high school. Although tose tisina yedu kuzopasa O level. So to our parents and the world we were more like sisters. Asi ini deep down I hated her with every single fiber in me tete. She had it all. Looks, body, even lucky rikudiwa nevarume vane mari tete. So isu takakurira kuBulawayo in this township inonzi Ngeta. So she started dating murume musoja aishandira kustate house yekuBulawayo. Then there was this other time ainge aenda kumba kweboyfriend yake. So hanzi boyfriend yacho yakazodaniwa kubasa kuchinzi kwaita emergency. It was during my days at trade fair. So there was this minister very popular tete vainge vari muBulawayo for the show. So boyfriend yefriend yangu was ordered to be driving him around for the time yavainge vachigara muBulawayo. So pakafonerwa paya he didn't know kuti what was the emergency. Akatosumuka kumba kwake nefriend yangu vakatozoudzwa vasvikako ikoko. So friend yangu achindiudza iye anoti vakazenge vatogara musemukaa naminista ivavo vangu 3
hanzi mota yacho it was just simple zvekutoti vasingazive havaimboziva kuti muna minister vakakosha kudaro imomo. So iye anoti pane pamwe pakazomboburuka boyfriend yake, minister vaya vakasara vakamukumbira nhamba ndokutanga kudanana kwavakatoita ikoko. So inini akatozonduza the following day ava kuda kuti ndimuperegedze kuRainbow Hotel kuna minister vaya. At first akatomboseka thinking kuti she was lying until tazosvika. Tete, I couldn't believe my eyes. Munhu wandaigaona pa TV achipa ma speeches was standing right before me, dressed very simple. Avo vachitoradza kuti munhu ari very free and friendly, unlike that image yavo yavanozvipa pa TV. At that moment I got so jealous tete kuti kuita kunge ndichadonha negodo, but ndakazvisimbisa ndikati vaingoda one night stand chete naye, hapana anything serious chaizombobuda ipapa. So takafara day iroro takaendeswa to a very fancy dinner kune imwe restaurant. Then afterwards we were booked into these beautiful rooms, but ini handina kurara tete godo ndichitofunga kuti saka friend yangu ari kutosangana pabonde naminister mbaya. Kwakazoedza zvako tete, but godo ndo rainge roda kundiuraya. In the morning friend yangu akapiwa 2000 US, inde akapiwa 500. Ndakarwadzwa tete. So takazonosiwa kumba naminister nadriver vavo, and during that time vainge vakagara kumashure nefriend yangu vachitoseka nekutaura nyaya naminister vaya, vachiti kune friend yangu he doesn't remember the last time he felt so happy and pure. So from that day vakatozoramba vari in communication until my friend azotengerwa mota, a beautiful SUV. Till that day I cried. Yaifunga kuti there were tears of joy because I was happy for her. Askwete tete ndaitochema kuti nai Mwari, why her and not me? So akazotanga kuendeswa out for my vacation kuZanzibar, Dubai, kwese tete kusvika atozotanga kulojegwa muCBD kunonzi kuJames Court. It was a 3-bedroom flat. Papa I started ghosting her because ndainge ndotoona kuti my levels aingasiyana zveshua kuti if she was munhu anoona dai paripo paakabva asiyana neni papo, but no, instead she insisted kuti ndiuye kuzogara naye achiti the house was too big and means vaingouya once or twice per month. Iye ndiye aipota achienda kwaRare hake. Life was good tete, hapana aishanda between the two of us. Every month kwaiuya $5,000 a girlfriend allowance ekuti tibhadhare rent, food nepetrol and other needs. So one day takazobonetsana because my friend ainge onditonga sekuti a blesser was paying for both our lifestyles. So akanditi without me you are nothing, ndiri mai vako shamwari. Mashoko iwo akandibata to the last tete. Yes, takazogadzirisana edu, but my heart was never healed. Takatanga kumufurira kuti ahure minister vaya. Then akabva adzokera kumusoja wake uya X. He started coming over. Inipose papa I was gathering evidence against my friends kuitira kuti ndinge ndizonoudza minister vaya tete. I had pics, videos vachita bonde, even mareceipt emari ema-eco cash yaimbotumirwa nemusoja uye nefriend yangu because he was married. So one day ndakazongoba namba dzavo minister vaya and I sent each and everything I had on my friend to him. Ndichibva ndatova blocked. So vakatombozvita sebenzi like he didn't know anything. He kept on coming to visit zvose nekutumira mari until friend yangu yazongonyamalala zvese nemusoja uya. Till this day no one knows what happened to them tete. Vakambotsvagwa to no avail, but in deep down I know kuti akatouraiwa because sometimes I have nightmares vachiuya kwandiri vose vachiti wakafara ka zvawaida zvakazoitika apa vanenge vakazara ropa tete. Ini ndakazororwa hangu but handina peace. Tete ndakauya muno muSA 2013. Pandakazotakuriswa madrugs it was 2016 muna June tete ndaigara kuMpumalanga Nelspruit Gabolweni. Saka pane company yataishandira yaitransporta zvinhu like matech
a lot nana Korea guy. Saka ndaiva assistant driver cause taifamba netruck taiwanzoenda Polokwane, Delmas, Giyani, Pretoria. So mudhara wandaishanda naye aiva muSASCO. Anga ane munhu wakanaka cause pakufamba aizoita achindidzidzisa kudriver nekuti zvekudriver ndanga ndisina ruzivo kana cause background ma1 I will explain another day. Saka mudhara uyu aida vanhukadzi zvisingaiti zvekuti pese pataifamba aitokecha cause taizombotakura vanhu cause truck raiva UD. Saka ukamubhedha kwaipinda kana vanhu 5 plus 2 seat. So taiita mari plus deals diesel and zvinhu zvataitakura. Saka inini ndaiwanawo cause mudhara uyu anga asina zvekuti uri mudiki cause that time I was 19 and small body apa passport ndaive ndisina. So kutopinda basa dzaiva nyasha dzaMwari cause kana mapepa handina kubvunzwa. Apa taitravela to cut the long story short cause nyaya yakakura. Regai niende kune nyaya yangu cause yemudhara uyu zvakazoitika kuti asiye basa ma1. Saka pakasiya mudhara basa ndichamuti moyo ndaive ndakuziva kudrive. Ine murungu anga kuona cause sometimes daitoti tichida kuloda padepot ndindaita zvese uye ndaimbosvika kubva kumadelivery. So pakasiya moyo basa painge pasina driver and mamadriver aisava necode yematruck and experience. So murungu akazonditi nditore license. Ndikamuti handitorina passport. Akandipa mari yepassport nelicense akati ndaunotora kuzima. Ndakanotora ndokudzoka but license ndakaita refake cause process manje iyi hana kuziva. Ndakatanga basa bo. So ndaisava na assistant cause ndaiva active pabasa. So dzaiva 2 years muna 2018 June ndakapiwa load yekuenda kuLimpopo. Saka ndakavata venda ndaiva nekamota kaduku Toyota Hilux zuva iroro. So ndakazo-offloada kuseni. Saka ndakazobva ndakudzokera kuNelspruit. Tsika yangu manje ndaida vanhukadzi tete kana dress mushopu ndaitoiratidza kuti hamuna munhu here cause zvaiva muropa. So ndaiwanzotakura vanhukadzi netusikana essay kuti mabviravira panyaya dzacho. Ndakati ndasvika kuGiyani pahiking sport paive ne2 vasikana mhenya dzevasikana vakanga vari maslender. Apa ganda hudya apa ganda hudya vakapfeka tuma miniskirt nemabhegi avo. So those ladies vainge vari type iya yemaslay queen. Saka pandakavaona vari pavo vega ndakatoti vane mota yavakamirira cause type iya inoslaya apa face Saka ndakasvika pavari ndikavabvunza. Saka ndakasvika pavari bvudzi rakati kando. So ndakangoti kutya menya idzi. Saka ndakavati mune transport here handei. Vakati manje tine mabhegi edu. So ndikati toisa kumashure cause ndanga ndine space cause kwaive kune zvima empty books. So ndini ndikatovhura kuisa mabhegi same time team reTexas Sausage Mpfacha mota yabatwa. Ndikati tiri tese nanasisi vangu cause songa ndaiziva haipapo ndo face red flag yandaifanira kuita cause vaive nemonaki ravo hombe. Vakatoti ndi brother yedu even mubhegi mutone hembe dzake. Tete kunovhura bhegi same size yehembe dzandokwana tete. Vakomana vakandisiya vakati enda. Lucky mota yaive isina tag. Ndakazobvunza mukuendepi? Vakati chero pamatisiya. Ndikati ini ndikuenda kuNelspruit. Vakati taita Lucky nesuwo tikuenda kuschool tiri ma-cousin sisters. Ndikati ko hembe dzechirume? Vakati dzishoma dzacho ndedzebrother yedu ari kumberi, dzimwe dzedu dziri musmall monarch. Takadriver ini manje ndakatozara nerudo ende nhamba ndaive ndatopiwa. So pautu hwavo paive neumwe aivakati ngware. So aingoreceiva macalls after 20-30 minutes. Saka aitaura neEnglish achingoti mota taiwana tatawamuzira no problem no trouble. So nema-ages avo ndakangoti maybe ma-parents cause vairadza kuti vaive nemari vana ava. Saka ndakatanga kunetsa umwe anga asiri busy. Ndikati uyu nhasi ndewangu. Ndakatotanga kuimagina ndatovaka musha nevana life ball cause hudya upa face apa smile nekacoolness kaiva nako. So ndakadarika Hoodsprit pane panonzi paopen ndikaona pane road block. Pane zvese zvikanzi burukai muri kuendepi uye vasikana ava vakuendepi. Ndikatoti musikana wangu nesister yake iyo manje mafesi achinja. Ndikati musatye apa kwaitonhora sei. Ndakaona vakudikitira. Umwe police officer akati mukutyei asi mune zvamaita here cause vanhukadzi ndimi mukutransporta madrugs. Ndikati vana ava havana chinhu, pindai mugare mumota. Vakati kumashure kunai. Ndikati mune mabhegi angu cause ndaitira kuti vakaziva kuti ndezvangu vakangodhonza mabhegi vakavhura kuona hembe size yangu ini paya neconfident. Ndikati vhurai officer
ingori hembe. Akati okay, endai bo tasimuka. Ndakaona vasikana dikita, akabva fura befu, akati nditsonga. Akati komadaro handiti mukuenda, Mwari azodi. So Mwari azodi, asi mune mabody parts here. Vakati kana, akabva receiver call, akatava pa roadblock, nothing happened. Takuya. So takatabuda kupinda between Nelspruit and White River, vataona roadblock futi. Ndikatoti nasi Friday kupera kwemwedzi, ndikaona menje mafesa yachinja. Cause takanga takutofara. Ndikaona mafesa achinja. Kutenga food kunana hezi view ko ikadya kusvika pa roadblock mota yese yaimiswa vakati burukai umwe wandaida umwe uya akabva ati wait ipapo cause I later found out kuti aiva munyowani mudiri drugs transportation apa dikita imagine ndi junior apa tamiswa nechimurungu chikati license uye nekuti mota dzemakore ndidzo dzikutransporta madrugs so ndakati secha Slay Queen aya vana vaya masingazivane mahandbag awo akasechwa mota kwakusiya yese yaiva kumashure mumamonaki. Ini ndaigorambira ani nyaya apa vakabvunza kuti mamonaki ndeani ndikati ndeangu mutona hembe dzangu nemukadzi wangu vasikana vakati ndeake mabhegi zvikanzi imi mirai apa tese tamira apa ndikaona weight ikuira pane umwe musikana so like imbwa dziya dzekubata madrugs dzaiva busy uko pakazara mapurisa vofisa vaya vakati vada kupinda kumashure cause mabags ayanga ari kumadziro so ana officer vaive vari mutema nemubhunu so pakada kupinda mutema kuti anotora mabag ameno akati yo mune nyuchi ikuda kundiruma try murungu uya akada kupinda ndiye akazoruma cause aida kutotora sure akazongoti maZimbabwe munoroya enda pamwe chikwambo chiri mubhegi so ndakanga ndine kakunyuma cause vasikana ava they looked suspicious. Tabva paya vakati thanks vati tiendese kwatiri kuenda ndokubhadhara ndikavaendesa kusvika pavaenda kupinda pagedhi kuona mumba mukubuda muNigeria ndikati ndopamogara kati bra nhasi waipinda mujeri oga achiseka hake achiti nhasi nestaff yamunayo aifiramo cause tiri pariski apa iFriday tete mubhegi makabuda madrugs dutu imi apa hembe munyama wacho size yangu zvaitomeichaneni so ndakazopiwa 2000 rand instead of 400 kubva ipapo handina kana shungu yekutaukura vanhukadzi never thanks tete nyaya kareba ingoita iite pfupi ndichazotaura zvakaitika pandakauya muno muSA ndakadhampiwa nesishamwari uye ndakambotakura vanhu vaida kundiropa. My brother, Mwari vakakuitirai zvakanaka nekuti even nyuchi yakatotumwa naMwari dutu remadrugs apa imamatoti musikana wangu mukadzi wangu ihembe dzangu imonaki rangu maizonoramba makati kuningirikini kukoti apa muri muzimbo vedweka. My little sister always says usapinda muprogram yemunhu ukaona uchinzi kwai ndiri kuenda kuZimbabwe vatoti ndipewo lift inda kubhasi mazvinzwa vanhu muupenyu ngatidzidzei kusapinda maprogram evanhu kana kutoti musikana isu maZimbabwe hatitandika ukama une matoti hama yangu musikana wangu ibhegi rangu imi nyika tiri kurarama yakaoma. This is the Lord who fought for you. Number 2 nemotora license handiti nemotora license ko maigota fake sei mamapuwa mari process acho haina kana umbooma nemotora license sezvo mune passport torai license. Mwari akakurwirai. Alright, tine dambudziko rekuti bhatiri riri kurumidza kupera saka regai tigumire panapa. Kana pane munhu ane Nikon especially D series kana uchitengesawo bhatiri nditengeserewo bhatiri izvezvi bhatiri akutopera saka ndinofanira kuti ndidzime ndosanoedita then ndoindira mberi bhozi mastori acho akati wandei pane mastori asati ndaverenga anyway ndinokushuvirai zvakanaka Mwari akuitirai zvakanaka. Tine machallenges atinayo like I said dzimwe nguva computer iri kuramba but I actually bought a new computer handisi kuziva kuti sei iri kuita seizvozvo izvi inongoita kakucrasha so haichadi kuedita. Ndine mastories like I said story yaQueen Elizabeth iya handisati ndaiverenga ndakatoiverenga but kuiedita kwacho like things are just not working for me. I think I just need to buy a MacBook ndozvandakutofunga. Tinokutendai Zetindlovu akaisa 200 rand muaccount mangu please ndokumbira kuti mutaure neni mundiudze kuti mogara kupi so that I can send you the parcel. Saka kana mukangoisa mari blindly and you keep quiet, how am I going to know that you are the one who sent? Alright, tinokutendai guys. Zetindlovu amuna kutoisa mari yenhingirikeni
yeKorea, muise 70 rand yeKorea. Nditi tinokutendai guys nekuna kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Kana ndikakwanisa kudzoka futi ndichatsoka. Zvakaoma. All right, bye bye.